Makadini vatariri ndeitwa tafadzwa bvunza obaya kuno kwaMutoko panotiri panonzi paNyamakure Lodges. Pano tine 50 rooms dzinotangira pa $45 for my chalets, as well as my hotel standard rooms anoita $55, and my executive rooms anoita $110. We also have a 200-seater conference facility, as well as a nice kitchen that serves traditional meals. For activities, we have a nice pool behind me, and we have beautiful gardens where you can relax, as well as Mamtoko mune zvakasiyana zvokuita, from rock climbing to visiting Mutemwa Holy Mountain, Ruchera Caves, Mutoko ruins, and many other things that you can enjoy whilst visiting in Mutoko. We welcome you to come and stay at Nyamakure Lodge. Right, Nyamakure Lodges tine pekurara pakanaka, pakaisvonaka, tine ma executive rooms, tine ma standard rooms, ane mafriji, tine DSTV, Wi-Fi, yamunenge muchishandisa muri marooms. Tinokuchingamidza nekufara. You are welcome kuti muye kuNyamakure Lodges. Vanoda kutibata, munotibata pa 0717 948 787. Dziripo zvakare pa WhatsApp, dzinoita zvakare kufona. Nasi rimwe zuva tadzoka panzvimbo yeTongogara pari kurira zvemhando yepamusoro. Patakabva paya, vabereki vakasara vakasungiswa, vakagoenda kudare. Tichakupai chipisi chedare chekungokuradzai kuti vanhu vakapinda mudare, vanhu vakasungiswa. Naizvozvo ndo nhau yatinayo zuva ranhasi. Tinzwa kuti vakasungwa nani, zvamboita sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ini ndiri kutaura, ndinoitwa Togarasei Bennett, ndiri mugari womuwadi 26. Ndiri pachikoro cheTongogara, tichitaura nhau dzepachikoro paTongogara. Chikoro chakapoteredzwa nemawadhi matatu, anoti wadi 26, wadi 27 newadi 29. Paita dambudziko rekudonha kwevana raita kuti mukati mezuva ranhasi tichinge tichitsvaga wabatsiri watatsvaga kunge vachiuya pachikoro pedu kuzotibatsira. Chiregai ndigone kutaura mamiriro azvakaita zvizere. Chekutanga, taungana sevabereki vepaTongogara pamwe chete newarairidzi wedu pamusoro penhau iyi. Takanyora zvinyorwa zvakaenda kumativi akasiyana siyana, kumisangano, kupolisi nekupi nekupi, kuti nhau dzedu tikwanise kunge tichidzisumudza kusvika patakazodzisvika kuna mambo wedu wanove Chief Mutoko, tinge tichikwanisa kunobatsirwa. Zvechokwadi tasvikako kwa Chief Mutoko, chekutanga wakatitaurira kuti aiwa mazouya henyu semasabhuku makanomiririra chikoro seizvozvo, asi pakati peino nzvimbo pakatanga pasvika warairidzi wairi, vanove warairidzi wechidzimai, wachitaura nhau pachikoro chepaTongogara kuti paita dambudziko rakita risanzwisike pakati pedu warairidzi newabereki, ratinoda kuti tigononge tichibatsiridzwa. Ndiri kuziva kwedu mambo wawapindura achiti aiwa tatenda nekuuya kwenyu, asi sekuziva kwedu nhau ichauya zvakare nemasabhuku. Kwamunogara kune madzisabhuku,
Saka zvisinaita zvosvikako kwa mambo vakazotitsvagira wabatsiri pamusoro penhau yedu. Kauya wabatsiri vakatanga kuuya pamusha vedu vetongogara seizvozvo. Vauya wabatsiri vekutanga dzaive dziri n'anga. Basa rakatadza kunyatsofamba zvakanaka musi wekutanga kuburikidza nemari yainge isina kukwana yavaida iwo wabatsiri kuti wagone kutanga basa ravo. Vakataura zvekuti tizovavakire musasasa kunze kwechikoro mashure mekunge varamba kunge vachishandira mukati menzvimbo yechikoro. Vazvaita sezvakatisiya yesu takamirira mamwe masabhuku. Tikaona mukana zvakare vokuzosumuka tadzokera mushure ava watadza kuita basa vakangosiya vaadhiresa vanhu vavo mashandiro avaifanira kunge vachizoita. Watipa mukana kuti tinge tichitsvaga mari. Mumashure macho takasumuka isusu tikazodzokera zvakare kwachifi tichinochema nechiitiko chekuti hatina kugutsikana nemabatsirwo atakaitwa. Taichikumbira kuti tibatsiridzwe nenzira inofadza vabereki vese uye tichichemawo zvakare pamusoro pemari. Mambo akatinzwa akati aiwa unge kubatsirwa tirisingatasirwe kana mari ichinge isipo zvachiri chikoro chegovernment. Mubatsiri anofanira kunge achingobatsira kana muchizomutsvagira mari yake momutsvagira mari yake zvishoma nezvishoma semawanira amunoita achibva kuvabereki. Asi chandakuita wabatsiri vakauya pakutanga ndichawadzosera zvakare unga vachikubatsirai panzvimbo iyoyo. Dzimwe dzenguva watoone shamwari dzavo. Chandakuita inini ndakupa imwe mubatsiri achauya kana kuti vamwe vabatsiri vachauya vakasiyana neiwavo. Zvechokwadi takatenda takadzoka hedu. Icho chechipiri chatabva chesvondo ratapfuura iri. Zvechokwadi kwakauya mubatsiri zvakare aine machinda amambo pakati peino nzvimbo yetongogara. Akasvika changamire wedu newabatsiri wavo havana kutora nguva yakareba pakati peino nzvimbo. Vakaenda panzvimbo yanga yakangoungana vabereki. Tikakwazisana tapedza kukwazisana vakatendera mubatsiri kuti ange achiuya atange basa rake painge pakaungana vabereki. Ndofunga akangokwazisawo vabereki kati handina nhau zhinji dzandinoda kutaura pano, ndine zvandiri kusundwa kudai kuti ndigone kutaura. Ndine mazita matatu andiri kunzwa ari kutaurwa pamusoro penhau iri pakati pechikoro chino chetongogara yekuchema pamusoro pekudonha kwevana. Zita randiri kunzwa rekutanga riri kunzi mai marapira varipo here vagone kusumuka. Zvechokwadi vainge varipo vakazvisumukira. Akadana zvakare vamwe medhemu ainge aripo havana kukwanisa kunge achimudoma nezita asi akangoti amai mimi makabata rushaya. Medhemu wayo ndokusumuka ndokuzoendera mberi odoma zvakare vamwe ambuya wedu wemunharaunda vaanogara pedyo nechikoro vanonzi mbuya Kazingizi. Wasumuka vabereki ivava akataura akati nina handisina kure yangu kwandichanyanya kuda kuenderera mberi. Nhau yangu ndiri kuona zvakakosha ndichigone kuidzosera mudare rashe. Nhau zhinji ndikogona kudzipatsanura pamusoro pemweya ungadai uri kubata mukati menharaunda ino ichisukidza vabereki avo kunge mazita avo anga achiramba achidanwa kana kuti achichemwa nawo pamusoro pekudonha kwevana. Adaro ndofunga pakange pakuda kuita mibvunzo yakanga yakuda kuwanda pane vakanga vadomwa mazita kuti kosei tazodomwa mazita edu. Iye akati aiwaka isu mashandiro edu tinoteedza mashandiro edu. Isusu tati tiri kunopeta nhau dzedu kudare ramambo. Zviro kuti tichakumbira headmaster wepachikoro pano pamwe chete newarairidzi madzisabhuku pamwe chete newabereki wese wakapoteredza nharaunda ino. Tinosangana kudai mudare rekwachifi Mutoko uri musi weSunday ichireva Sunday nezuro. Nhasi tiri muzuva reMonday. Zvechokwadi takasumuka nevabereki vedu mukati meino nzvimbo. Vabereki vakaita shungu zvisinei kuti zvinhu zvakarema sei asi vakaunganidza mari. Mumwe mubereki wega akabvisa mari yake $3 yokuti tikwanise kuenda nekudzoka. Tikakwanisa kuwana motikari dzedu mbiri dzakatakura vanhu vedu vanga vanohwanda tichitarisira tingangoti kuma80 kana kuti 90. Vanhu vakaenda kunomirira nharaunda yetongogara pachichemo ichi kwamambo. Tasvika ikoko kudare ramambo takasvika nguva yakanaka. Kwakabatwako matara angadai akasiyana siyana mamwe akasiyanawo nenhau dzedu. Nhau yedu yazopinda seyechikoro. Pakazowanikwa warairidzi wairi wakanga vadomwa waye wasipo asi murandakadzi muno wakanga adomwa ainzi gokukazi mbuya Kazingizi vainge varipo. Chirova kuti basa redu harina kuzokwanisa kufamba zvakanaka nekuti waitaura kuti dai vanhu vangu vakakwana ndopataichipa mukana kudai mubatsiri kana kuti wabatsiri wakanga waungana ipapo wagone kunge vachitipatsanurira nhau tigone kuziva kuti
mhepo iyi yaibva papi. Saka iye zvino tingori nechichemo chokuti hatisati tanyatsoziva kuti mhepo iyi iri kubva papi kana kuti nhau idzi dziri kubva papi. Zvisinei tiri ipapo nhau yedu haina kuzobatsirika zvakanaka. Saka ikori mumaoko machifi zvakare kuti tikwanise kupiwa rimwe zuva kana kuti tikwanise kutorwa rimwe danho remberi tichikwanisa kunge tichisanganidzana nevarairidzi waye pamwe chete nemubereki waye nevabatsiri kuti nhau dzedu dzitambanudzike. Asi tiri pakati penhau iyoyo zvakare tiri mukati medare raChangamire takazonzwa zvakare tichinzi Yesu tiri kudiwa kumahofisi emapurisa chireva hedi pachikoro chePatongogara nemasabhu tainge tichidiwa pakati penzvimbo iyo pamwe chete naSDC chair. Zochokwadi takabva kuye tikaendawo kudare rekumapurisa tikasvika vakatibvunzawo ikoko takazoonawo varairidzi wairi waye zvokwadi vakanga variko kumapurisa. Wari kumapurisa ikoko takapinda muhofisi yemupurisa. Mupurisa akatibvunza masted achinyora pasi, anyora masted achinyora pasi, akazobvunza mamiriro anga akaita nhau, akakwanisa kupindurwa zizere namumwe sabhuku vedu vanonzi waJasi mamiriro azvanga zvakaita pakatanga nhau kusvika pairi mukati mezuva ranhasi. Mupurisa akazosvika pakuti aiwa nhau yenyu ndainzwisisa chandakuda kuziva kuti mubatsiri ainge ari papa muprofita ane matsamba here. Tikapindirawo tikati aiwa isusu mubatsiri uyu takamuona Changamire wedu wano wechifi mutoko ndiwo angadai vachiziva kuti mubatsiri wedu ane matsamba here kana kuti kwete. Madii kubvunza iwo Changamire wati mogokwanisa kuvabvunza. Mupurisa akatipindura akati handikwanise kunge ndichitaura naChangamire nokuti Changamire mukuru kwatiri, chatirongodai nhamba dzemupurisa. Tikazokumbirawo kuti vagone kutaura nevanoitwa vako anove muasesa wamambo. Mupurisa zvakare akakwanisa kuramba zvakare kuti handikwanise kutaura zvakare naMystical, chiringoda chete nhamba dzemuprofita. Tikadzimana tazokumbira nhamba dziye kuna Mystical wakazozitumira pafoni. Tikasiya tazopa mupurisa uye nhamba dziye kuti akwanise ngachizotaura nemuprofita uye. Saka mamiro akaita nhau yedu musi iwowo hatina muprofita haana kuzokwanisa kunge achiuya nenguva sitakazobvawo nezuro. Saka hatisi kuziva kuti kwakamira sei kumapurisa pamwe ticharamba tichidiwa vabereki kuti nhau yedu ikwanise kunge ichizoendera kumberi. Asi matauriro akazoitawo mupurisa akati no, kana tichinge taona mupurisa achinge aine tsamba pamuchaita nhau dzenyu tiziviseiwo pamwe chete nemumiririri wezvikoro tofamba tiri pamwe chete tisina kusiyana kuti chikoro chikwanise kunge chichibatsirwa. Saka chichemo chedu chikuru kumhuri yeZimbabwe tiri kuchema nokuda kwedambudziko iri. Tobvisa here vana pachikoro, tovhara here chikoro kuburikidza nedambudziko iri. Tachema vabatsiri vanokwanisa kutibatsiridzawo pakati pechikoro chedu cheTongogara. Vana vedu vapfuurire mberi nekuenda kuchikoro. Hatina tiri kunanga, hatisi kuziva kuti mhepo iri kubva kupi kana kuti ndiani ari kukonzeresa. Chatingoda kubatsirwa vana vedu vagone kupfuurira mberi vachienda kuchikoro. Tatenda. Tichada kupa mhuri yeZimbabwe update yenhau yedu yePatongogara. Mushure mekunge taita tsvagurudzo takasvika kwachief tikatsvagirwa vabatsiri. Saka ndichada kuti nditangire ipapo pavabatsiri. Vabatsiri tavavana wakauya basa rikatadza kufamba zvakanaka musi wekutanga. Zvakazotipa kuti tiite shungu dzekudzokera zvekare kwachief. Tadzokera kwachief wakati no, nhau yenyu ndainzwa. Zvichida vabatsiri ava maane ushamwari navo kureva kuti wane shamwari dzavo dziri ikoko zvinozoita kuti zvinhu zvitadze kubuda zvakanaka. Zvandakuita inini ndakukutsvagirai mumwe mubatsiri, ndakuchinja vabatsiri ndikupei vamwe vasiri vakambouya. Tikati hazvina kushata, chatiri kuda ndechekuti tibatsirike. Zvechokwadi takapiwa mumwe mubatsiri akauya, asvika ane mazita akatsanangura. Akatanga kutaura achiti ndiri kuona panapa pari kuchemiwa nenhau yekudonha kwevanhu kusanganisira vana vadiki vechikoro nevanhu vakuru. Ndiri kunzwa pari kutsanangurika kuti pakafa varairidzi vatatu, mudzimai mumwe chete nevarume vairi. Chinova chokwadi chakatsigirwa nevabereki vose vakanga vari pagungano iroro. Zvadaro akazotsanangura achiti ndiri kunzwa pane mazita ari kuchemiwa nawo pakudonha kwevana. Izvi haana kuzvitaura achiti mazita aya vanhu ava
ndo vari kudonhedza vana. Asi akati ndiri kunzwa pane mazita ari kuchemiwa nawo mukati umu maererano nekudonha kuri kuita vana. Ndo paakataura zita rekuti ndiri kunzwa mai marapira vari kutaurika panhau iyoyo. Ndobva anongedza vamwe medhemo vanonzi medhemo Chishambwa akati mai makabata rushaya imimi simukai. Ndo paakanongedza vamwe mai vemuvhileji medu vanonzi Mbuya Kazingizi akati ndiri kunzwa kuti Mbuya Kazingizi vakasimuka. Akati handisi kutaura zvakawanda panapa, kana muri kuda kunzwa zvizere maererano nekuti sei mazita enyu ari kuramba achitsanangurwa kana kutaurwa nezvawo, munouya kwachifi ndo kunoperera nhau yacho. Tochitsanangura zvizere maererano nekunongedzwa kuritwa mazita enyu. Zvichokwadi takatenderana. Vabereki vakati ano tinofanira kunge tiriko chinzwa nhau yepachikoro pedu. Zvichokwadi vabereki vakaburitsa mari dzavo kuenda. Ivo vakanga vanongedzwa vacho vakatenderana nazvo vakati tinosvika panzvimbo pacho ipapo padare pachifi toenda tonoona kuti zviri kupera sei nekuti nhau yamukutaura hatiiziwe. Zvikanzi hayo hazvina kumboshata, svikai ikoko ndo kuchapatsanurwa matare ese. Isusu takasimuka kuno nevabereki tiine tarisiro yekuti kwatiri kuenda uku tiri kubva taenda kunopedza nhau dzedu dzechikoro zvobva zvajeka zvinhu zvese zvobuda pachena. Tiine tarisiro yekuti vanhu vaifanira kunge vachienda sezvo vakanga varipo tiri pamwe chete. Takashamisika tichisvika uku takatarisa vanhu vedu towaziwaka ndokuona kuti vanhu vacho vari kufanira kuchenurwa hapo, vari kuda kuti nhau dzavo dzinyatsobuda zvakajeka kuti mazita avo sei ari kutsanangurwa havatoripo. Pakazongobuda mubereki vemuraini mumwe chete, vamedhemu mairi aya wese vakanga vasipo. Nezuro wacho ndakanga ndafonerwa naheadmaster vachiti Sabhuku tanzi tiri kudiwa kupolisi hedhi nemasabhuku ese pamwe chete nemuprofiti. Ndikavati don't worry head, nhau yedu iri mudare kare, hatigone kuti tiri mudare rekwamambo tonzi takuenda kune rimwe dare remapurisa. Musatya henyu kuenda ikoko tinoenda hatirambe sezvo watidaidza. Asi tichasvika ikoko kana tichinge taakubva kunhau dzedu dzichinge dzapera tozopfuura nekumapurisa kuti tisaratidze kunge tawazvidza. Zvechokwadi takasvika uko tikatsanangura nhau yedu kuti ndo chimiro chiripo, ndo kuona kuti vanhu vacho hawapo, vakanga varipota wacho vakanga vatori kupolisi. Tasvika tapedza zvekwachifi sezvo zvakanzi hatikwanise kuchibata dare renyu nekuti vanhu vacho hawapo. Ndofunga takasvika pakudzoka tikapfuura nekumapurisa kuya uko tikaona muCID akatipa zita rake akati ndinoitwa assistant Date. Vakatibvunza mazita semasabhuku tikawapa mazita edu. Tavapa mazita vakabvunza vatakanga tinawo vanosanganisira SDC committee yatakanga tinayo pamwe chete nevarairidzi wavo vakapawo mazita avo. Vana kana pavakanyora statement vakabvunza nhau yedu tikavatsanangurira. Nhau yakamira yakadaro. Endi isusu handisu takaenda kunomangara nyaya. Varairidzi ivava vazodzoka vachinongedzwa vacho kuti tiri kunzwa mazita enyu ari kutaurika. Ndo vakatoenda kwachief vachinomangara kuti kutongogara kuchikoro kwedu hakusi kuchagarika zvakanaka. Kwaita dambudziko rekudonha kwevana. Saka isusu varairidzi nevabereki hatisisiri kunyatsa kunzwirana zvakanaka. Chifi wakati ndazvinzwa. Patakazoendawo isusu semasabhuku takasvika tichinzi nhau takaipiwa kare. Asi mimi masabhuku ndimi muruda kutoramba kuti nzvimbo igadzirike ichene. Zvichireva kuti munogona kunge muine zvamunoziva. Tikati ano handizvo. Inyaya yekuti nhau inenge ichifamba zvishoma nezvishoma. Saka tauya nepapolisi ipapo tavatsanangurira. Vakazoda kuedza kutiti ano tiri kuda nhamba dzemuprofiti kuti titaure naye, toda kuziva kuti ane mapepa here. Ndo chinhu chawakatanga kundibvunza kuti muprofiti wenyu wamakatora ane mapepa here. Ndikati kwete ini handizvizive nekuti handina kutsvaga muprofiti, tikatsvaga Ishe Changamire Mutoko. Ndo wamungakwanise kubvunza nhau yemapepa emuprofiti. Ndo pavakati
imimi ndimakatora muprofiti maifana kuziva kuti ane mapepa here. Ndikati iroro harisisiri dare redu, rakanga radare rachief nekuti takaisa chikumbiro kuna chief. Isusu hataigona kutsvaga munhu atinotsvaga isusu achiuya. Dai takamutsvaga tirisu anonzi takamubhadhara kuti auya anonongedzere vanhu. Ndokusaka takaenda kuna mambo. Wakati alright ndikuda phone number dzake, tikati isusu hatina. Tegai tichikupai nhamba dzekwachief dzacho mutaure nawo. Wakupei nhamba dzemuprofiti. Wakaramba nhamba dzandaida kuwapa. Kusvika ndazoti alright chirega ndifonere munhu wacho inini. Ndikamufonera akatumira nhamba. Wakazomufonera muprofiti. Tirimo mwakamufonera. Wakati tikuda kutaura namadzibaba, ndimi madzibaba ani. Uyu akadaira foni akati ano madzibaba wabuda. Ndiri wasiya foni mumota. Kana vachinge vadzoka vanokufonera after 5 minutes kana 10 minutes munogona kufona vanenge vadzoka. Kusvika mupurisa akatibvunza kuti munokwanisa kumira here kana kuti moenda henyu kana takuzokuda tawana zvimwe zvinoda imimi tozokuda naye. Tikati no problem. Kana paine zvamunenge mazoona kuti zvakuda vanhu wayawai munotitaurira. Isusu tingori chinhu chimwe chete, chero kukaya munhu umwe chete kana vayiri vanokwanisa kumiririra mamwe masabhuku anenge asipo nekuti azogona kuti tifambe tiri tese. Ndo zvatakawirirana nawo chibva tawasira phone number dzemuprofiti. Tabva ipapo mubvunzo wangu kusvika naizvezvi uri pakuti ndizvo here kuti munhu waenda kunomangara nawo kudare iwewe hauende kunoatenda dare, wakuenda kunoacuza vanhu kune rimwe dare zvekare. Maita basa zvokuti seni zvangu ini ndi SDC chair handisati ndasangana nemapurisa kauti amene asandapara mhosva, asi nedzo ndakapinda muchitokisi nenyaya yevana yavo handisati ndambopinda muchitokisi handisati, but nekuda kwekuti mwana adonhere ari pachikoro zvinova zvinhu zvanyatsa kundirwadza mukati memwoyo wangu kuti kutoona kwemwana tichiedza kumuyamura kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka zvinondipinza mumaoko emapurisa kuti nini ndironzi sei vazotaura imimi, sei mazosimudza musoro kuti zvinhu izvi zviitike, zvinhu zvinotirwadza. Saka changa chiripo ndechekuti su tiwirirane nevabereki ava ndo variziva vana chikoro ndechedu, wana ndewedu. Ava maticha akagraduate amagraduates vanhu vakadzidza vane nguwani dzacho dzebasa. Zvanga zvakakodzera kuti vana vedu timboisa kumba. Tikaisa kumba tikaisa vana vedu kudzimba ndona zvakakosha kuti magoni echikoro akavharwa tinokasika kubatsirika inyaya yekuti zvimwe nguva tikasike kunzwikwa nekuti process yekuti timbodai nekudai nekuda inononoka. Mwe musiticha akasvikawo makatoti 1+1 vana vachiti 2 nguva iri kufamba basa riri kuendera mberi zvakanaka. Saka magoni aya akavharwa aya kwete kuti chikoro tochida vana wedu mutemo woti mwana aende kuchikoro asi mwana ane kodzero dzake kana achinge asvika pachikoro. Saka izvozvo ndozvandoti isusu vana tombofunga kuti chikoro chimbonzi chimbo kubva zvanhasi unotombofunga kuti nevabereki timboere chisungo chekuti chimbovharwa. Kana tawirirana maticha nevabereki taisa chisungo chimwe chete tochiendera mberi kucho chete chovhurwa. Kana tichienda kumapurisa handiti tirimumaoko emapurisa masabhuku ese ndorayira kuti neni pano naheadmaster tirimumaoko emapurisa. Toda kana zvichifambiswa chakavharwa tichimbosungwa tichidzoka kana kwamambo tichienda tichidzoka kueducation kwaDSI uko tichidini chakavharwa tichigadzirise nyaya dzacho kusvikana tapakati tagutsikana kuti zvinhu zvedu taapamwe chete ndofunga zvinofamba zvakanaka ndatenda zvangu. Andiyona yatanga tinayo kamhuri yeZimbabwe. Muzuva ramangwana tichakupai zvakatora nzvimbo padare raChief Mutoko. Andrew Neshamba ndozita rangu. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvachiramba chikupai, asi musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.
Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Ah.